Right, magara udaro takuvuradari. Seta vuradari wewe mugadzira kuya apa. Vauya kuzvichemo takavadzora. Right, taku vuradari. Kati vuradari. Kakari. Taureza mkanyoresa pasamo. Bani mzikuwa wengara naye akatora mwana wangu kugara naye. Ndisipo nkunamo. Nundu boitura. What does it? Watura mzikuwa lukomba mari lukaenda kumuzikuwa lutora mwana. Ndata zonke. Mwana wenyu anda ichi? Anda ichi. Sebela kwa. Mzukuru nyarubi nelo. Mzukuru abishipingi. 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 Akatora mwanda ichi. Tutonzwa nawa. Aishi. Ari kupe mwana wako? Alright. Mune vana ve? Gara kwa mwana. Mune vana? Ite age estimate mwana wako. Itarise. Ane makore mwana. 16. Chipinge mbuzo ndakuza. Mwanda age. Yazozonda iyo. Darisa mwana mkuru. Ane makore mwana. 16. Chinuza kuti mwana uyu. Mataura ingwani mwana muza makore ake. Manda age kwa. Mwana unyari kupi. Aya aswana. Custody. Mukatora mwana wanzazi vagara naye. Mukatora mwana wanzazi vagara naye. I'm sorry that. Inini pamukwatile. Zvapari patile. Ndakaenda kuchipinge. Ndakasvika pakati kamuzungu kanga ndoda chi? Ndoda basa. Handiti? Auya basa. Asvika. Akaita basa rake kukondokoza nemadhite. Aienda kumadhite achiya chiti yake pamba. Murungu angarani. Murungu. Murungu ndini. Akatora muzukuru ndiani. Akatora muzukuru ndini aida basa. Tisemune ava basa. Teerera ivi. Ina handizwa mutsanangura. Ndoda teerere mubvunzo yangu yamupindura. Imimba mukanatora muzukuru wenyu Chipinge. Akati aida kuti basa. Aida basa. Pamukamutora mukamutsvagera pokugara ere kana gara pamapeni? Aiwa akatotsvagirwa pokugara. Akazigara pamapeni? Akazigara pamapeni. Akatsvagirwa nani? Neni ikomboni sematsvagire ndakaita iwawo kugara. Uteni? Mabate kapa? Sema kumtsvagire pokugara. Anda basa. Ini basa rangu. Aida basa atorwa nani kuba. Akati sekuru ndiri kuda basa. Ndakati basa ririko. Rokushanda. Kana uchitaura ka zvezvo mafana kutanga kutaura. Inini mabhibhana ndakanotora muzukuru wangu kuti ave mubasa. Ndimakaita kupfeka kunomutora kai. Inini ndakaenda kunhamo kuchipinge. Aizoda kupa jeti. Handisi kuti dare rinoshandi pamhosva. Hatisizvo. Hatisizvo. Inini ndakaenda kunhamo. Teererai kamani. Ndonyaya dzevana vedu zoramba dziripo izvo. Kudai akafira kumukwaenda kuchipinge ndianoona ipapo. Alright. Dere mubvunzo. Matora muzukuru wenyu abonyiwa basa. Handiti? Aiwa uzobvunza mwana abonyiwa ndiani. Ndini. Vaikudzira. Ndini murungu.
Hari zvino tikuchaja mombe 7 tikukuteerai mangwana kumainiko pane chiguruguru pane chitikutora imimi ndinichaziva kune muzukuru muchamoti ndipira mhosva tine mufana akaipa chastereki tikasvika naye kukoti akaenda akati tikamuiwe bhadhara zvakudza akaramba akati asi mwana wamwana usisi vangu yaangarifudzwa wangu wemombe airi mafodya tikamutorera chimudududu akaenda kumejesi tikaita zvaakaita tikamudzokeredza tikahwina nyaya yacho akaenda kuti akaita apiwa tikaihwina mazuva apera aida kutorwa chimudududu arikuzita jeka akaita nyaya yacho tapedza kuapiwa akabva adzoka kubva tati ngatimudzokeredze mani nokuti tahwina kuti nyaya takutora chimudududu chingani saka kungwara kwedu baba munomuka zvininipi setu kuchajei munotsvaka muzukuru tokupai mazuva ekubhadhara nokuti murungu ndiye muridzo wenyaya nokuti custody yake ndini akatizira kudu akatizira kudu ende mosaina mombe 7 ndoda kurwaize musikanzwa zokuti mukuramba mhosva yamukuzaisa vaisirai mombe 8 yamuna nokuno wakanaka aiwa ende mosaina siyai zvese izvozvo nokuti muchadzoka kuti muchitiudza kuti mwangwana mukubhadhara zvakadii siyai ende mosaina chete phone number. Shamgari, unonzani wewe? Kumbula. Ndozoita teka sangana wako. Musango. Ngachitaurirana. Imi muchabhadhara sei? Asi kuchinja ndikuchaja imini. Imini kana maona zvakudzimbai ndikupai mazuva ekubhadhara. Munotora muzukuru wenyu mutonga musini swa 11. Kasi asi kuchinja tongochinja zita chiti pambakanzi John pakunzi Francis. Asi mutongo mumwe chete tinobata imimi naye saka mumisi munobatisana kubhadhara chibodzi. Saka tomwanzire basa muchibata gondi muchibhadhara kuti uno. Taura ichi. Request out na February. Bhadhara muna February. Utapa ndinochwereka. Unochwereka. Mumbeni ibodzi inoita 250. Kasi kudzorera mwana. Iwe waenda kuchikora here? Ha? Taurisa. Mwana ndowani? Ha? Kwa mama. Kosi anga singenda kuchikora baba. Aenda pane pandakamugwara akamira nguva yakadi toshiba inobhadhara $5 zama toshiba gore rimwe chete da otobhadhara akamwanaka unozamango yamunodya iye nesauti ndiyo yakatiwa nemuzukuru wako tipishisa tadondora ndiyo iyi muise January, end of January. Kusoko moyo wangu unondirwadza. Muise end of January 500. End of January. Mama mpa 2 months zokuzorora. Mama misira 250. Unozoweya ere mudani katokutera kutora ziguruguru handina ziguruguru indochera muise February acho muise $500 na February bomba 2 months zokuzorora kubhadhara futi another 500 February anditi March April wazorora mudhara uchifema May 500 obva apedzisa kachikwembu keriendi. That means by $500 baba tsvaga imari 250 nobhadhara mwana uyu kudzokera grade 7 kutangira form 1 ndizvo mukupanzwa zvanotaura
Aisi yenza zozikainga. Pa 500 chatanga kubhadharwa. Panokusagira mwana uyu izodzoda zadzokera kuchikoro. Une mimba ere mwana? Ngadzokera kuchikoro. MCCW wenyu ndiani? MCCW wenyu ndiani? Ende mamuona nyuse mwana. Tada kushandira nebhimu muno. Sochoombe. Kuti po munhu anoita zvebhimu muno. Tienda nguva yanokuita kuti vamamuendesa kuchikoro mahara. Handizvozve. Ko ndobasa remwana atadzirwa. Alright. Iri kwanji. Yapera ke? Yapera. Singai next. Clever tabuta. Wala ni sinoi. Tulikuwa